Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ini mukoma ndinoshandawo semukorokoza, ndinoitawo zvekukorokoza, ende basa iri sandiro basa randainge ndichitarisira kuti ndo randichazoitako upenyu hwangu hwose, but nekudawo kweeconomic situation iri munyika medu zvinozongokufoseredza kuti unge uchipinda mune mamwe masituations. Apa basa iri ibasa rekuti every day unoti kana uchidzika mumugodhi you will be putting your life at risk. Nditori neimwe friend yangu uyo anogara achingoseka achitamba zvake achijoka achiti once taenda pasi pemugodhi vakomana, izvo zvekunzi kuna Mwari kudenga sometimes hazvishande, unenge wava kungoti chero zvazvaita, because deep down there kunyange zvikanzi ukati ndinonamata, but dzimwe nguva mune dzimwe nzvimbo dzatinopinda unonyatsokuona kuti apa ndiri kuisa life yangu parisk. Saka this thing it happened, ndikangoti zvatova negore kubva zvinhu izvi pazvakaitika. Saka tainge titoriwo panight shift, ende chava kurwadza basa iri rekukorokoza ndechekuti avo vane mari vane maconnections vava kutongotishandisa isusu, then tinenge tichingovacherera goridhe. At the end of the day isusu hatina kana benefit yatinombowana. Zvasiyana neavo vakaita chikorokoza a long time ago, because vaiti kana vakabata mari yavanenge vabata vobva vatogovana zviri fair. But iko zvinozvi unenge uchinzi uri kushanda pamaini pemunhu, apa sometimes unozotoita zvekutobhadharwa as a salary, yet mashandiro acho aunenge uchiita anenge akaomarara. So mukoma ndichizovawo mukorokoza, it was because ndakatongozviudza kuti it is far much better kuti ndige ndichingoriska kutosacrifice kuitira kuti mukadzi wangu wandinoda ndinge ndichikwanisawo kumupawo kaupenyu kanenge kari nani and the future of my children. Chinondirwadza ndechekuti ndiri munhu akatoendawo kuchikoro, kutoenda kucollege, but basa racho randainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoriita after graduation basa racho harisi kubatika. So usiku ihwohwo takati tiri busy zvedu tichishanda paya tichishanda, zvino pane umwe akazongokaruka arova ndokubva ati vakomana tabata kabhande isu. But mukomana shi that was not going to happen, because takati tavhendenyura tafukunura ndokubva tazoona kuti painge patori nemutumbi wemunhu, chitunha choumwe murume uyo ainge achirakidza kuti ainge akasourawa kudhara akabva angokandirwamo makaremo mumugodhi imomo. Murume uyu ainge akaradzikwa akatarisa pasi, uye zvekare kumusana kwake uku ainge atori nebakatwa iro rainge rakamubaya. But murume uyu iye airakidza kuti ainge asina kana nguva yakati rebei kubva zvaainge akapondwa. Saka vamwe vandainge ndiinavo, vamwe ndo vakabva vatanga kunamata, vamwe ndo vainge vava kutotaura kuti varume ngatisiyanei nazvo izvi, tinofanira kuti tinge tichibuda muno mumugodhi. Then umwe ndiye akabva angoti iyi yatova ngozi ka iyi umwe wacho ndo akabva azongoti iyi yatovaka ngozi iyi yatava kutotorana nayo, nekuti kana ukagara waona munhu akafa zvinotoreva kutoti yatova ngoziwo yava kutopinda mumusha menyu. So mukomanashi at that time takaramba takangotarira paya tichibvunzana mibvunzo yakangosiyana-siyana kuti toita sei, toenda kuporisi todi. Umwe uyo ndiye akabva azoti tainge tichifanira kuti tinge tichiufushira mutumbi uya, ndokubva taita saizvozvo takabva tazongotora matombo uye zvekare nemavhu ndokubva tatsimbirira mutumbi uya tikabva tafushira. Nekudawo kwekuti tainge tichitsvaka bhande remari takabva tazongoramba tichingofamba tichingoshanda. Zvino nguva yedu yekuti shift yedu yainge yakwana, ndipo apo patakabva tazobuda zvedu mumugodhi. But takati tichibuda mukoma ndakangonzwa kupindwa nekamwe kachando, so ndakangonzwa kamhepo kakangovhuvhuta kachibva from nowhere. Then vandainge ndiinavo ndakatovabvunza, but vose vakati hapana kana ainge ambonzwa kamhepo kainge kakavhuvhuta. Saka I felt kuti zvinhu izvi ndakazvinzwa munyama dzangu, ndikati zvimwe kuda ndikuda kubatwa neflu, because ndainge ndava kunzwa ndichiita kupindwa nechando. Zvadaro mukoma kubva musi iwoyo ndainge ndava kuita ndichinzwa voice rimwe rainge richingozevezera kwandiri richiti enda unozivisa hama dzangu kuti
wakandiona ndakapondwa uye zvekare ndakakandwa mumugodhi. Saka ndaingoti sezvo ndainge ndakaonawo munhu akapondewa, maybe that was why ndainge ndava kungonzwa mavoices. Saka ndaingoramba ndichingoignore, but what I then realized was ndaizoti kana ndikafamba semunhu wekuti ndinozvinwirawo doro, saka sometimes ndinoenda kubhawa then ndobva ndazobva kubhawa very late at night. Saka what I realized is ndaizoti kana ndobva kubhawa paya ndinenge ndingori nekamwe kungotya, so like there is someone that is following me. Zvino mukoma zvakazvaitika now ndo zvava kundipa mastresses. Handidi kukuvadza mhuri yangu, handidi kukuvadza mukadzi wangu, but izvi mukoma ndo zvakaitika. Inini nemudzimai wangu takangotanga kungonetsana, plus futi kungotanga kungomutrita nedzimwe nzira dzekuti hadzitombonzwisisiki, kungogara ndiri mumamood uye zvekare ndiri very violent. So mukoma ndakangonzwa kuti ndainge ndichida kungomurova. Zvandakabva ndazvoita ndezvekuti ndakabva ndazobuda. Mushure mekunge ndabuda ndobva ndaenda ndichinonwa zvangu doro ndichitamba snuka nevamwe vangu. Ikoko ndakatomboda kutombokonzeresa hovhiyo ikoko, but ndokubva ndazongosiyana nazvo. Dzimwe shamwari dzangu dzikabva dzangoti siyana nazvo, then ndokubva ndazodzoka kumba. Pandakadzoka kumba ndainge ndiine shungu, ndikabva ndazviudza kuti shungu idzi dzandinadzo dziri kufanira kuti ndinge ndichizodzipedzisira pamudzimai wangu. Saka ndakangoti ndichingopinda mumba, munhu uyu ndainge ndakatomutageta already. Ndokubva ndangoti paya pandakangopinda mumba ndikabva ndatongonokwira pamubhedha ndakatongopfeka bhutsu dzainge dzakazara madhaga. Saka iye zvakabva zvamubhowa, akabva ati asi nhaimi makakwana here, munoreva kuti shuwa mukangoti muchibva kwamuri kubva shuwa nebhutsu dzakazara madhaga kudai mobva matongonokwira pamubhedha, ko madii mabvisa bhutsu dzenyu? Worst of all apa dzinonhuwa, madii mabvisa bhutsu dzenyu at least panze mobva mazogeza henyu makumbo enyu because bhutsu dzenyu dzinonhuwa, munozviziva. Saka ndakabva ndatongowakuka ndichibva pamubhedha paya ndichitonomudzvinya, ndikabva ndati iwe uri kuda kundijairira handiti. Saka takabva tatanga kunetsana paya. So takati tichinetsana kudaro ndaitonzwa voice iro rainge richitondiudza kutoti iwe ndikuda kuti unge uchitora banga, mushure mekunge watora banga ndikuda kuti unge uchimubaya munhu uyu nekuti iye haana respect. Saka zvinhu zvekuti zvakabva zvandivhundutsa, ndobva ndatanga kuridza mhere paya. So iye akatoshamisika kuti ko murume wangu ko chii chiri kuitika paari, because ndichiridza mhere kudaro ndainge ndakatovhara nzeve dzangu because voice iri rairamba richingondiudzira zvekuita richinditi tora, ona banga iro. Apa banga rainge ritoripo iro raanoshandisa, rainge ritori pamusoro pechimwe chipushing tray. Saka ndo randainge ndakatarisana naro ndichitonzi tarira uone kuti banga iri kana ukangoritora ukangomubaya rinobva. Saka ndainge ndichitodzwa nevoice reya kuti tora banga iro, tarira uone kuti rakarodzeka sei, kana ukangomubaya kahwani then anobva atongofa. Apa ndainge ndichitonzi ndikuda kuti unge uchiita wekuwisidzira pasi, kana wadaro obva wamugara, wobva waita wekucheka nechepahuro apa kuitira kuti ange achikasika kufa. Saka ndaita kuridza mhere ndichiitira kuti ndisaramba ndichingonzwa saka ndainge ndichiridza mhere dziri nzira dzangu dzekuti ndinge ndichibloka voice iro rainge richitaura neni. So mukoma ndava kutoita like munhu anoita sekunge ava kutopenga. So ndichiuya pano ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira, handichaziviwo kuti ndoita sei. Murume uyu dzimwe nguva ndinongokaruka ndava kutonzwa voice rake achinditi enda unoudza hama dzangu, enda unoudza mapurisa kuti wakandiona ndakawisidzirwa mumugodhi ndakaurawa. But mukoma ini hangu ndinotya because vamwe vose syndicate rose vose vakati uyo anenge azoenda kunomhangara nyaya iyi kana kuti achazoda kudzifambira nyaya idzi ivo vachazongoti ndiye wacho nyakuponda. Saka ndinotya mukoma. Iniwo handizivi kuti chandakatadzirawo murume uyu akapondewa chimbori chii, ko adii angondisiyawo ndakwanisawo kushandirawo vana vangu because inini munhu uyu handimuzivi. Ko ingawani zvatainge takawanda, tainge tiri gurupu mukoma, tainge takawanda takaona chitunha ichi, ende akasike kutanga mumakomba zvichinzi maona munhu akapondewa obva angokandwa mumakomba. But why is it asarudzawo inini? Apa nditoriwo munhu wekutoti nditoriwo nemisheni yangu yekuti ndinge ndichipawo mhuri yangu upenyu hwakanaka. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
mukoma vedu. Saka vari kuti ivo vari kutsvaka hanzi kana kuinewo munhu anokwanisa kuvabatsira kudzinga mhepo yemunhu uyu, zvekare kana kuine munhu anokwanisa kuvabatsira zvekare in any kind of way. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Pakaipa ko iro voice kuzotanga kutaura richiti hanzi tora banga zvinotyisa kani imi. Mukoma, ini ndakangovaudza kuti dai mamboita kuti amai guru vange vachimbosuduruka paground, maybe vomboenda vombonogara kumusha here until you sort everything out. So ndo zvandakangovaudza, because kana vachiita sometimes vachiva violent like that, the next thing that will happen, vachazoponda amai guru avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini nemudzimai wangu mushure mekunge tashanda kwemakore akati one day tiri munzvimbo yeSouth Africa, uye zvekare ndichidawo kungokurudzira kuti vanhu kana kuri kunzi munenge mafunga kuti munge muchitenga stendi, musha kana kuti imba mutown, please tangai manamata, dzamisai pfungwa dzenyu, mobva matomboenda kana pari pamutsanyo. Vanhu endai pamutsanyo munge muchitsanyira kana mava kuda kutenga musha, stand kana kuti imba mutown, because mukoma, izvi zvokungotenga imba izvi zvinotinetsei, because inini nemudzimai wangu takabva tazowanawo vamwe vana vainge vachitengesa imba yaamai vavo mushure mekunge amai vacho vashaika. Saka muzukuru wangu uyo anoitawo zvekuvaka ndiye akatondifonera akabva ati sekuru kuno kwaita imba yakachipa. Ndikabva ndati ko muzukuru imba iyi iri ipi? Ndokubva anditi imba iyi iri kumabvuku. Ndikabva ndati iri bo muzukuru, plus neprice ndikabva ndatoona kutoti this was like a giveaway price, plus iye akabva atoti vana ava ivo vainge vachitoda kutorelocata very fast. Saka imba iyi vainge vachida kuti vange vachizoitengesa vasati varelocata, but chinondirwadza ndechekuti nanhasi uno vana ava vachiri muno muzimu. At that time vainge vachita sekunge vava kuda kutoenda kuCanada, but after tazovapa mari tatochinja mapepa, vana ava kunyange ndikapinda mutown ndokwanisa kungosangana navo. Saka imba iyi yainge iri muzita raamai vavo, but painge paine chikiribidi icho chainge chakaitwa naamai vacho, because ivo amai vacho vainge vachidanana noumwe mudhara uyu ainge achishanda kumaini, but ainge ari wekuMalawi. Saka mudhara uyu manje vakabva vazomunyepera, vakabva vati vana ava ndevako, but ivo vainge vaine zvikomba zvavo. Vaiti kana mudhara uyu wekuMalawi kana ari kubasa paya, then vaibva vazosara vachipinza zvikomba ndokubva vazvara vana vavo. Saka mudhara uyu iye akabva ati sezvo inini ndichingogara ndisipo pamba, chiitaka kuti tinge tichitsvaka imba, then ndokubva vazoenda paya mudhara uyu asipo. Saka iye akangotrasta kuti munhu uyu zvaenda kuseti kanzuro then achangonyoresawo nemi. Saka mudhara uyu zita rake rakabva razobviswa pamatitle deeds. By the time paakazofind out mudhara uyu ndokubva azoshayika. Saka mudhara uyu iye manje chatainge tisingazivi ndechekutoti pamba apa anotopfuka anotomuka chipoko. Ndakati ndasvika paya namadhamu ndokubva tatotarisa, ndokubva tatoona imba, tikabva tatotarisa tikabva tati tinokwanisa kutotanga kaproject kedu kemabroiler nekagarden paya. Mukoma, takabva tataurirana tikabva tati South Africa sezvo iyo joni yapera iyi, zviri nani kuti tinge tichingotora masavings edu tobva tangotenga zvedu imba yakazvinakira iyi, but takaona kuti yainge ichida kuzorinovetewa later on. So takabva tazobhadharana navo vana vaya, but mudzimai wangu iye manje zuva ratikararapo pamba ipapo akabva ati iwe, there is a feeling, I am feeling as if mumba muno mune umwe munhu arimo mani, ngatimbomukei tinge tichinamata. But inini mukoma ndakatongomudza kuti maybe itongoriwo fear, but ndakazotanga kunzwawo feeling iyoyo kungoti wakarara unoita sekunge pane munhu anouya obva amira padhuzesa nepamubhedha paunenge urere obva atanga kukutarira achikudongorera. So mukoma, as the weeks went by, ndopatakabva tazotanga kunzwa munhu achitofamba mupaseji, zvimabasa zvichitoitwa panze, tikati kuchigo chiri kumboitika. Then one night mukoma, ndakabva ndazongokaruka ndapepuka apa zvinhu izvi mukoma pazvakaitika. Mudzimai wangu ainge atobuda atoenda kuchechi, saka ndainge ndakarara paya ndokubva ndatonzwa like painge paine munhu ainge achizungunusa mubhedha
kuita. Uyu paakataura immediately ndakabva ndatonzwa kutoti munhu uyu anenge wekuMalawi, ndokubva ati imba iyi haisi kutengeswa, imba iyi haisi kutengeswa. Ndiani kwakutengesera imba nekuti imba iyi haisi kutengeswa? Ndakabva ndati kuchiko ndiani kweyari kumbotaura. Then ndikabva ndanzwa zvekare voice riya rikabva rati imba iyi ndati haisi kutengeswa, imba iyi ndati haisi kutengeswa. Then ndokubva ndazongonzwa zii mukomanashi. Ndakangozviudza kuti mazi mhepo ekudzinza rekwedu, sezvo ndainge ndiri inini the first one kutengawo imba muHarare, ndikangoti mazi mweyawo akashata, mazi mhepo chaiwo. But mudzimai wangu akaramba achingondiudza kuti zvinhu izvi dai tazvigadzirisa pachiri padhuze, vanhu ava maybe havasati vadya mari yatakavapa, tadi tataurirana navo, then tobva taona kuti tingazvifambisa sei tinge tichidzorerwa mari yedu. Mukoma ipapo ndakabva ndajamuka ndikabva ndati never, hazvife zvakaitika, ndichitotaura kutoti I cast that spirit of poverty. Ndini wekutanga ini mudzinza kutengawo imba muHarare. Ndikagara ndadaro ndikabva ndati ndinenge ndava kutopembedza shavi iroro renhamo. This spirit is not going to win, we are going to stay here, and as a matter of fact kuSouth Africa tichatombomira kudzokera. Ndobva tatonyatsokugara paya permanently. Mudzimai wangu akabva atanga kurwara. Mudzimai wangu iye aigara achicomplain achiti unoziva, ndiri kunzwa sekunge pane munhu akaisa maoko ake mudumbu mangu umo, but munhu uyu ndiri kunzwa sekunge pose paari kuzofambisa maoko ake anenge achindicheka achita sekunge munhu uyu anenge akabata reza. Saka zvakangotanga like it was not something that was very serious. Teke takatogara zvedu panze achitondiudza kutoti batai munzwe, apa ndiri kutonzwa kutoti pane munhu akapinza ruoko rwake nechepapa. So ndaitoti kana ndikamubata pacho paanenge anditi batai apa munzwe, ndaitonzwa kutoti panenge patori negomba. So it was very difficult to explain zvinhu zvacho zvainge zvichiitika, but mudzimai wangu manje akabva azotanga kuchema, achingochema achiti ndiri kurwadziwa. So nekuda kwekuti dumbu rake rakabva razotanga kukura richiita sekunge munhu ane nhumbu, vanhu vainge vachingoti maybe inhumbu yakagara mumachubu. Takatoenda kuchipatara, but kumaskani nothing came out. Mudzimai wangu kana kutofamba haachagoni, mudzimai wangu kutodya haachatodyi. Naye kuchipatara paya mudzimai wangu ndokubva atoadmitiwa, then akabva azonzi sezvo vainge vasinganzwisi kuti chainge chiri chirwere chainge chakaita sei, ndokubva azodischargiwa paya. Takangoramba titigere paya, then ndikabva ndazodana amainini vakabva vazouya. But one day mushure mekunge mudzimai wangu aridza mhere achiti wekani, pane munhu ari kundicheka mudumbu mangu, pane munhu ari kundicheka matumbu angu. Then ndokubva ivo amainini vazoti zvainge zviri nani kuti iye mudzimai wangu uyu ange achizoendeswa kumusha. Madhamu vakabva vazoendeswa kumusha. Vakati vaendeswa kumusha, zuva ravakavigwa madhamu, then kune dzimwe hama dzamadhamu dzakazotaura idzo dzichiti dzakanzwa rimwe voice rakataura iro richiti rainge risingadi kuti ringe richizopfudza upenyu hwamadhamu, but voice iri rakabva rati rainge risina choice, but rikabva rati ndakamuudza murume wacho kuti imba yangu haisi kutengeswa, ainge achifanira kudzokera kune avo vakamutengesera imba, because imba yangu handisi kuda kuti inge ichitengesewa. Saka right now nyaya iripo ndeyekuti hama dzamadhamu idzo dziri kutongofungidzira kuti ndakachekeresa inini kuchekeresa mudzimai wangu nekuda kwekuti takatengawo imba muHarare. Saka mukomanashi ndo nyaya yangu iyo yandiunzawo pano. So mukoma handizivi kuti zvichaguma nepi, asi kana pakazongoitikawo madevelopments anenge aitika ndichazongouyawo pano ndichikuzivisaiwo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Indeed strange things they do happen in this world. Yay, pakaipa anzi ndakatenga imba kumabvuku. But pane chipoko chinogara chitaura, chipoko chomwe mudhara wekuMalawi. Mudhara uyu akatovharwa imba iyi nemukadzi wake. Zvakangooma hazvo vedu we.